presa. Wow, wakani. Hey. Apa ndakabuda mamota. Apa ndiri kuita zvimvura zvegreen. Chiko. Timadzibaba kwandakanopiwa muteuro kuya. Wani zvavakati ndiri kuti ndidiwe naJokonia. Imi ndiri kuwawiwa imi. Asi madzibaba vanesiki vaya. Uya aite rukawo ndevechecha. Ndewe kuUEFA uyu murume wangu tinoti ari kudzoka kubva kuDurban. Nerori yake ndoita zvokudiko. Apa ndiri kuwawiwa, apa ndiri kubuda mamota. Ndakakwirwa namadzibaba akavachiti ndo muteuro. Ndakuvafonera madzibaba wacho. Nasindoita. Apa rori yake iri kudzoka kubva kuDurban. Yatopa Beitbridge. Madzibaba Stondosi. Madzibaba makandiita sei madzibaba, ndiri kukwenya, ndakabuda mamota. Ndiri kubuda mvura dzegirini. One makati muteuro wani wekuti murume wangu asaenda. Ari kudzoka atoti rori yake yapa Beitbridge ndoita sei? Madzibaba Stondosi. Mhani ndibatsireiwo kani. Kukwenya pandambotora toothbrush ndiri kukwenya matinjeti atoita girini. Mimi chakaramba kupera ndomudza kuti makandirepa. Handimbozviite futi. Shuwa mungandinyeperere. Imi munesiki. Makarambire kuti ndibatidze tochi manheru aya. Ndiri mugomo renyu makarambire kuti ndibatidze tochi. Madzibaba Stondosi. Alright kwacho. Ndikuuya.